Okay, so no, I think the strategy is clear. So door to door, apa kudzimbe ma homes. Door to door ayiti. 20 every minister chwa entertain. Saka where? Hakuma ministry kwako. Ma office. Why not kumba? Because kudzimbe at least over the capture no family. Because wakati recommend in muri dzawo. Ega. Wakati ndo wano believe. As ma government employees. Tineti isusu kuda target is. All right. All right. So 20 office by office. Okay. Office by office. Panapa I have 14 my contacts. 14. Saka tanzi tukufana kuzonogara pasi. Nemukuru wacho atipa tenda iroro. Okay. Saka toita meeting naye ovatudzwa kuti maredi ku joke tenda ati. All right. But apa vanhu varotanga kubhadhara first time? Because unoziva mari dzegameni zvadzinoita dzinogona kuzombonzi after my working days so then is my jokes tend takataura kudhara. That's the challenge. Yeah, saka isa kuti nyora kuti payment first. But isusu tochinyorawo majoke anoita asingazoite aiwabo izvo ndo zvandakangwarira. Then the final thing must stand up. Ministerial stand-up jokes. Nyora kuti ministerial stand-up jokes. One on one. Saka tikaenda kutransport tikutaura majokes anoenda nemunhu wetransport. Ndine lens handinawo akawanda. Lens unoda nditomborera vanhu. Aiwa. Alright. But anyway, pane bhuku randaiverenga, the final step yekuconvince munhu. You take them, let's say, for kana muchita meeting yenyu. Don't do my office meetings. And the people get bored. Then they lose interest. So we can do it over tea. Breakfast is bo. Plus, breakfast is perfect. So, take out from town. Town is saying, I'm a minister. I'm a minister in town. Nobody central. Kanaka. Aiwaka. But you know congestion, kuti plus nzvimbo dzingori mutauni maloli evoka. Todawo samwe kuri classy. Where? Kunze uko kubuda kwenda navo ndio new lens kana borojo. Kure zvako but tokrosa tanu kubelivisa kama. Ayo itoba unostungiza tenda new lens. Pai mtown but pajoina pai kupe pajoina pese pai paunganise minister. Iwe ukutaura iwe pakavurwa dzipesera kunwira coffee tea makeke chichichi pajoina dziri mu festival. Hayi ngana zvemutauni ka ndenda Ferry Cafe classy place. Hayi kana zvizvo ndenda ndo verify kuverify ndingoenda itonotesta isusu tega. Alright. Iwa katori tatimbonotanga taona because handingazongoti takuenda pana minister ndozotanga kunoti parutengeswa zvimondi mwi. Aiwa iwe handi kana chikutenda izvo zvichitopeta 10 because manotsi angu pana kana zotoseva 10 toenda tonozoonera ndo macho mandanchitaura muno. Aiwa muno convince. Aiwa zvekuti munhu anodhiraivha kuenda apo ndewoko kuti hendi kuenda kunotsvaga kofi kufamba kuenda kweso. Aiwa panapa pari central and the good part about panapa parking pass basement. Saka hauna chekutomboti ndikutambura parking unongopinda basement wopaka imomo. Saka vanoita zvese mapai chichi saka apa tatopiwa security mukomana romashure ndiye security. Aiwa ndeyedu isusu kapana entertainment ananchikudze kuti tanzi techifamba chientertaina maminister chichi majokes chiitaura tikapinda muoffice mavo totaura majokes womboseka kozi zvinhu zvakaomera munhu wese. Aiwa saka ipapa itori tende yatatowana. Saka nanchikokuti ngatiite over tea. No, at least chikafu chikamboya ndikatesta but avaite zvananchikudza avaite kapanyowanika ndakafana nekakawanda pari kupisa apa manje vanoita iwo mabreakfast vanodeliver kana kumaoffice kuya kuti muri kuoffice mongoti tiri kudawo breakfast votokudeliverai. Nice place makeke manje munomo. Baba tarisa iro rirapo handowaona manje ndo chikafu ichi. Hi guys, how are you? We are well. How are you? How is the food? We are fine. We're happy. Nanchimutaurira panonga anga asingapaziye panapa. So ndatirega ndimuudze panapa ndo pada kuitwa mameeting. Even a free Wi-Fi.
ndi anoda isi tine data zvedu ndi anonge achida free wifi. So can I take your order for coffee or tea? We'll do tea, Tanganda. With milk. All right. That's fine. All right, ma'am. Thank you. You're welcome. Tukona. Apa manje kuchipa kwakaita chikafu muno. Chikafu muno chakachipa shamwana. Ikaka. Ekuri kumwe. Ndo chingopanika zvisina basa. Awa ayuna. Musadyere zvongoti pese takwenda kwavhondo pese muno mutauni muri easy, hatina traffic, hatina chi tatopinda naanobika zvawo.